ndotochekera ma-advantage. Anozotora ndaji. Anozviziva. Apa kuchira nemunhu mukuru. Munhu wachomuone but andombonyatsokuona. Hanti. Uya lapo mama uyu. Uti lapo uyu. Neipo. Naiwe. Kondiwe. Asi munomziva mama. Saka ungochindichita nemwana wangu futi. Mwana wangu. Mwana wangu futi. Naimi. Ndosepadza unoda kukuratidza ka. Tizokakwana ere machiro mawe. Wa baba. Mkwangu wa baba. Antenda boso. Antenda boso. Antenda boso. Tizokukwanza. Vakomana. Saka chonga nemwana wangu. Musadaro. Musadaro. Anapeka zvesi nhasi makona. Ndokurava maniwa, futsake maniwa. Hayi manje ndokubina iwe. Taureni zvakanaka. Handiwo wakandibvuma. Iwo wakandibvuma nditi. Asi tisunodarire asi. Uyi handina kana chandakamboita naye. Katurirwa handina kana kubvira ndagumana nako. Because ndakatomudza kuti underage. Saka angachinetsera kuchitwa newe kana usina. Aiwa kana. Ndakamudza kuti mudiki saka kuti dana nazvite. Ndokupasura maniwa. Ndokupasura. Ndichite nemwana wangu ti. Nawe nombangu sare muri 12. Aya twakakuna wewe ndakakutsura nyaya dzerudo kuti Sare machizi wachatira munodanana naye futi. Unoenda boso iwe. Kuzoka chipedzera nane. Unoenda boso. Yoti ukurina zvekuti tu. Babo changu. Ndikiro mabhandeji.